vamwe vasodatora mazita nichishandika but nyaya ngoripo ndeyekuti zvoni zvikunzi baba wako iwewe vanogona kutsipika yanokuna naprofeti Madungu ukati vakunotora miriyoni vanonga variko palist racho but still let's not talk about Madungu asada kuita zvekujairira vanhu Madungu eka talent Madungu ngasiyana nazvo uya ndisaura wangu kawe unozvita savira wako aone hayi wangatite zvekutamba ngaite comedy No, Prophet Madungu is a clown. right iwe unoti prophet Miracle Paul vari true kana kuti vari fake inini kusatomfollowa kutora ototi handimutendi Miracle Paul is a fake prophet here on earth and in heaven. Inini Miracle Paul ndeyokushaya. I'm going to face him in court and I will prove that he's a fake prophet. I'll prove it in the spirit. I'll prove it using scriptures. And I'll prove it face to face. Miracle Paul kana ari true. Panomuda podcast nori. Number 24 hours. Ndanditse muri. Kana ari true. ngakurene men Nemen dandre amenani ngaiwana. And the chief of the fake prophets in Zimbabwe is Miracle Paul.